tichingamidzai tikusangana zvekare panyaya yaYesu chikurune tese tiri kuiziva nyaya yakaitika kwamadzibaba Ishmael kunyabira kulili farm kwakafukunurwa mapfupa emusikana uyo ainzi angafa zvisina tsarukano but nasi tafamba taenda kunonzi kumadziva kumusha kwachikurune chaiko chaiko kwatakurwa mapfupa emusikana uyo kuti anovigwa zvakanaka naka pano ndina sabuko chikurune vanovaiwo baba vemumusha muno machikurune vatiri kutaura navo nhasi regai tivanzwewo kuti vari kunzwa sei nenyaya dzaitika idzi kuti mwana wavo akabuda mumusha kusiya mhuri yese achienda kunogara asi nhasi vakusangana nematambudziko akadai samusha ndinokuchingamidzai paSlime Media TV regai ndinzwewo kwamuri kuti nyaya iyi yekuti mwana wenyu akabuda mumusha akasiya musha wake achienda munozvitoro sei nyaya iyi inondirwadza zvikuru mwana uyu achiuya munzvimbo ino akauya achisiya basa achiuya kuno achiti handichada zvebasa ndikamutipa nzvimbo yakuno pasi yapaunogara akauya kundogara pano nao achitanga kuuya ndichina mukoma wangu asati ashaya akatanga kuti inini handikwanise kuti ndikwanise ndiite sekretari pakunyora saka ndongoda kugara semunhu ndikati manje kana uchinge wadaro nemamiri azvaita ii ndinoda kuwana sekretari wandinofamba naye pakufamba kwatoita kwose makwana kuna chifi kwana da kwese kutifambidzana tese akati baba zvondoita ndichatanga ndabvunza vamwe ndikati vamwe vanobvunza ndanani zvikanzikwa ndinonamata saka manje kana zvakadaro hatifambe tichida kuti kwaunenge uchinamata kuyo ndokutadza kuti tibva tauraya musha toda kuti iwe usimudzire musha nemhuri yako igare zvakanaka zvino kana waramba aiwa ndombokumisa kwadai kumainputs ehurumende handikupe mafoni ako ese ndabva ndacheka ndobva agara mukomana asina kana chokubata kana chokuita sei akaona mhuri yako muremera ndobva azoya zvekare kumba kwangu zvekare kuti baba takazobvumirwa nesangano rekuti tese ndinyore pausekretari ndikati pakanaka mwana wangu nokuti vana hapana kwavanga vaise izvi ndoda kuti iwe usimudzire mhuri yako chiuya mabhuku aya tifambe tiri pamwe chete zveshiwa ndakadhonza nai ndichiona kuti mamiri zvatane nokoma mainputs ari kuya ese mamwe ndichitoisa kwari nokuti anga anebarika nemhuri yanga nayo sipo chaasina yekubata asi zvese ndakavhara ndichitoti asimukira akaona kuti asimukira paya ndopa akatanga kuzoramba zvekare kuti baba inini ndanzino checha handichabata izvi katikochi zvikanzi kubva nhasi handina kukama nemi kana kutisiribhini zve musadanzi kuti siribhini munokuti madzibaba asi kana kumba kwenyu kana kudai kana chinhu chokudya musandipe nokuti handisi hamaini ndopakati inetsa kuti kumwana zvaita sei kuti arambe zvakadaro ndopatati wo zvisinei sokuramba kwawaita ugara zvako asi zvezvanga takangeungana kuti chakupa tichifamba newe taakukanzura zvakare zvachose kusvika wasumuka muno musha zveshuwa akasumuka mwana muno musha haana kunge akaita se akaoneka naadzima acho ese ndobva aita se ndobva vaenda navo vaenda ndopatikazonzonzi aiwaka kuenda kwavaita kuya kuzvange zvatiomei amai avakadzingwa mumunhuki mukembi mavaigara ndokubva vachinzi vashaya pakuenda ndobva tazitumira vakomana kuzvanzi baba ndezviri kuita varoora venyu vari kugara musango vachinzi pane vana vakafa pana pavaviri vahezero nemukadzi nawayo saka mai ndii madya vanavo saka hadi kuona munofenzi ndobva vandogara ku musango akati zvamaita imi vakomana chitorai mukadzi awe kuno nokuti mukadzi mutoro akasangana dambudziko ko imi munozotora ngozi nei nomukadzi uyu nokuti makabereka naye vana kuno nokuti munhu akafa anenge akudzokera kuvana vake saka ndimi mapa mapa basa zveshuwa vanhu avakatora vana ava ndobva waya muno ino kuno ndobva ndatorawo munhu futi pano ndakati pamba apa kuna vana vakanga varamba checha hazviita kuti tisemwe munhu kuti garapa tiite zvemari kana kuita sei ndoda kuchengeta nzvimbo yekuti kana mukomana wacho akura azoita se auye pano azotakura nzvimbo yake ndobva ndaisa baba pano vanochengeta pano saka maona pakatsvairwa vari baba pasera ndobva ndaisa pano kuti chengetaipa pano rimai pamunodira zvenyu musawedzere munda kuita sei zvese zvamunoona ipapo mabhenefits enyu ini handikupeiwo sendi handibva ndakakutorai kana mutero ndichida kuti musha unoita sei ugara wakasununguka nanhasi ndo zvamaona zviripo izvi mwana andirwadza kushaya kwaita kana siribhini vachotiziva kuti tiyamwana ari mupenyu here nomabasa akabata kana mhepo kwaikabva hatina anoziva kuti akabva nokupi ndofunga ndizvozvo chete orit baba saka imimi mane makore mangani musina kuona mwana wenyu mukomana wa izvino izvi ndingangoti ndane 5 years ndisina kumuona siribhini kana vamwe vazukuru hamusati mambovaona zukuru vanavo varipo vacho handisi kuvaziva asi vavakabva navo panapa ndinovaziva orit baba ndinotenda uye ndinoti neurombo nezvakaitika izvi nyaruva nee
Ramba tishora ni zimwe dzehama dze kwa chikuru ne vari pano regai chimbonzwa madzisawira kuti nyaya ishi vari kuinzwa sei vari kuiona sei kubva kusuduruka kwakaita vasiribhimi yochikuru ne muno mumusha vasawi ndinokuchingamidzai tinokumbira mutitsanangurire mi kuti kubva kwakaita vasiribhimi yomusha sekuona kwenyu zvakakanganisika papa ndinotenda ndiri pano parufure mwana wasiribhiniyo Ndini sawira ndiri pano ndotoenda vataruve vatorive nhau Siribhino akabuda mumusha akaramba hama dzake dzese akati ndandira kugamana vano kwachikurune ini ndinonzi madzibaba ishumairi akatora mombe hukunombudzi akatengesa akarova mukadzi mukuru zvikanzi wowe uda kuti kangasa upenyu wangu nemukadzi mudiki ndakunogara kunyika yekenani ndobva aenda kunyika yekenani asvika kunyika yekenani mwana ndobva afa ndobva aviga Siribhino amari savasipo Saka vatori venhau ndoti maita basa mai vazotoro pano masahuya nekuviga kwamwana wasiribhiniyo. Saka ndinoti maita basa asi nyama yamatigira yange yao majagona kuikwachura. Zvichida vasahuya. Ina hangu handina zvinhu zvandingangotaura. Takatanzwa nenyaya yekungonzi ndonzi madzibaba handinzi achikuruni. Ende nachichana chatachana rwadziswa panapaka ndashaya hembe chena ndadafeka hembe chena vakadzi nevana vaisungirwa kugara vakapfeka zvichena kubva kumusoro kusvika kubhutsu hanzi ini ndodzi madzibaba sacha ndingokumbiriso vana nhasi vaya vakachena vaya vakachena hembe ende vakachena vana nhasi vakapfeka hembe saka zvekupfeka hembe chena izvi zvakatanga vachiri pano vasati vaenda kuKenani angatiza kwarare uko kwakasiya ro vanhu kubudiriro uko ndokwangatiza ndokuya kunobva vatanga kupinda machechi kuno saka imi musemadzisawira mamusinombobvira makavaudzawo here kushata kwezvavaita izvi taitombotsurawo zvokanzi aiwa ndonzi madzibaba kana hama dzake chaidzo hanzi handisisiri hama dzangu kubvira kuna amai vacho chaivango vakunzi hamusisiri amai vangu nokuti maramba kupinda chechi maramba kupinda munyika Vasavira nditauro nemi ndaona muchiactor actor zvekutengesa kobra asi ndirobasa raitwa navachikurune ndobasa raitwa navachikurune asi akaramba kudzinina handinzi chikurune ndonzi Siribhiniyo chechi yakatsvagai haisi chechi yaina matavamwe ichechi yehurai ichechi yehumondi nokuti danga ari Siribhino anga ari munhu ane chikoro Mazvonaka achiita basa rokuregesa vana kuenda kuchikoro achitengesa kobhura hanzi mapureta atengwa hanzi mupambedha atirarira pamubhedha mukadzi wake mukuru achimurova newaya akaenda nomukadzi mudiki kusvika auraya mwana ari mumbomu saka Siribhino akaramba dzinza rake achida kuteera humhondi tinoti humhondi nokuti mwana uyu aita mwaka nemwaka ari uku pasina vakomana vataratidzwa ndo vatipa humbowo saka ndinokutendai mauya vatapi venhau kuti mutitsanangure zviri mukati memwoyo wedu tarwadziwa inini ndinoita basa rekutengesa kobhura ndatenda zvichida vasiribhiniyo nevakuru vavo vechechi vari kuona vhidhiyo iri munoda kuti chiikwa vari inini ndinoti Siribhiniyo nevamirai ndiboburuka pabhasikoro ndinoti Siribhiniyo nevakuru vake vechechi vavharirai mujeri ndavavharirwe mujeri kusvika amen ndavese ndavavharirwe mujeri nokuti vanga vachiti vakadzi kana ati kurei zvandakaita izvi hanzi achembera muroi ndavaende kupurazi Roy, iye asiri muroi ini ndiri kuti Siribhiniyo nemukuru wacho wechechi nevanotera kumashure vese ngavagare mujeri vatoyora bhokisi tozocherawo gomba maita basi titaure kurara maita nadzimai yake mbamhaka dzesari tu
Vamaide dangarembisi ndokumbira mutitsana nguriro magariro amaita amaiona itwa pana papa chikuruni. Magaranda iona itwa pana pana siribino ndichidariko murodum. Airarama upenyu kuti panga nevakadzi vake vairi achigara nawo mimba imwe cheto. Taitomubvunza kuti kochechenyi yakambomira sei inoitwa hunhu upi aitaura kuti hanzi kugara kwandikuita nevakadzi yangu mbamu pari zvinondorana navo vese mbamu asi ndakatorawo mukadzi mudiki amailisa vaibva vasapurwa kuenda uko zvikanzi ndomutemo wechechi yedu yekuti tinorara nevakadzi mumba chi muimba hwanu. Alright, maita basi. Vachikuruni ndinoti neurombo nezvese zvamakasangana nazvo asi ndoda kunzwisisawo kuti imimi mumoyo menyu makunzwa sei kuti nhasi makwanisa kuunza mwana kumuunza kumusvitsa mumusha kuti azorore hake murugare. Inini ndinotenda hangu hama neshamwari nevese vatikuta mukati menzvimbo ino. Kubva tichibva nemwana kwatikabva naye zvanga zvakaoma zvairemera zvairwadza zvaida mari nezvinhu zvakawanda asi nekuda kwekuti hama neshamwari takaisa chisungo chimwe chete takagona kurwisa kuti tigone kunonotora mwana kunyabhira tiuye kuzomuviga kuno kumusha kumadziwa kune hama dzake. Saka inini ndinofara zvangu kune vandiperekedza kusvikira panguva yatiri yekuradzika mwana. Ndinoisa nhendo zvakanyanya kuhama neshamwari madzisabhuku nemachifu vatikuta mukati menzvimbo ino. Ndinoti kazowai ndichitenda zvakanyanya nekuti chimiro chekusvika mukati menzvimbo ino tanga tisingachitarisire zvakanyanya. Saka ndinotenda hangu nenzvimbo yatasvika yatakuradzika mwana panguva inei. Ndinotenda. Maita basa. Mama ndinoti neurombo nezvamakasangana nazvo zvose nezvakaitika ndoda kubvunzwa kuti mutitsanangurwa kuti pari zvino makunzwa sei sezvo makakwanisa kurwisa kuti musvike pamaya apo kuti mwana wenyu akwanise kunge achiwana yatingati proper burial kana kuti proper send off. Ndinotenda hurumende yandibatsiridza kuti mwana wangu auye mudzinza rake avigwe mudzinza rake nokuti ndomune rukufute rwake. Asi handinotenda zvakanyanya zvekuti Mwari ndianoziya kutenda kwandinako mukati memwoyo wangu. Ndinotenda nehama dzose dzakabatsiridza vana muba mudiki vacho vana tete vangu vose hama dzose dzakabatsiridza kurwisa kuti mwana wangu agone kusvika mukati medzinza rake avigwe mudzinza rake. Ndinotenda maitabasa. Vasiribhiniyo vakararama upenyu hwavo ukuru vari kumabasa saka kumabasa ikoko vainamata chipostori chemadzibaba takazongoerekana vauya kuno kubva muincident yakaitika yekuchitungwiza yekunzi kwakarohwa mapurisa saka ndopa akatanga kuya kugara musha unoyu. Saka achigara musha unoyu pakutanga aitoti kana zvinhu zvehurumende handibate nokuti cheche yedu haibvumiri kana zvaitambidzwa vamwe aimboramba asi kufamba kwenguva vana vasingaende kuchikoro tichiti sei vana vasingaende kuchikoro takazoedza kukurudzira kuti vana vaende kuchikoro zvakanzi aiwa vana vedu vanodzidza kukenani takati saka isusu munomu tinokurudzira kuti mwana wese aende kuchikoro. Ima asiribhiniyo makaenda kuchikoro makaita mabasa makatova munhu akatumirwa kusouth africa kunoita kosi makadzoka yekuchengeta musha wenyu saka isusu tinotarisirwa yekuti we mukuparara kwenyu mwana wenyu anga ane chiedza saka izvo vairambana nazvo svika vakagara muno musha vakazenge vachirima vaakutema miti vachinotengesa vachitema miti vachinotengesa vachigara mumusha unoyu but kugara kwake kukuru anga
asingambo asazoita novamwe vanhu vemunharaunda muno achiti ini naye kune kundidaidza nomutupo ndinonzi madzibaba saka kufamba kwenguva vaifamba vachitengesa migoti nemakobra ndozvanga kutanga kuti all of a sudden takazongoona asisimu achinza tikati kwaakaenda kupi kwezvakanza akadzokera kukenani saka kukenani kwachatambozvakuti ndokupi mhuri yake yabva angoenda musha wabva angosara usina ndokupatika pesera kuonana naachikurune ndinotenda councillor sekuziva kwedu nzvimbo nenzvimbo musha nemusha une mutemo wemo mutemo unogona kusunga vanhu kuvasungira kuti varegedze izvi vaite izvi imimiwo mune zvamamatanha makambotora here pamaiona vana vasiri kuendeswa kuchikoro ya takatora matanho tichitoningana sabu kuti tombogara pasi kuti vana ava vanofanira kuti vaende kuchikoro nokudawo kuti vana ivo mangwana vanozotinetsa takakurudzira takatozomboisawo kuve VFU kuti vanhingirike kuti pane vana vasiri kuenda kuchikoro vabereki vacho vanoda kuti vanyatsooneswa kuti vana ava vaita se vaende kuchikoro risazova dambudziko ramangwana ndinotenda councillor ende ndinoti neurombo nezvaitika izvi Rachel Chikurun. Ndiranzvadzi yamadzibaba Gideon yanonzi Siribini Chikurun anovanje baba waHesel. Ndoda kuziva kuti vanhu zvavakanzi vakapiwa bheri vakabuda. Inini muroro wangu handisati achanamata achararama zvakanaka here vamai vaHesel vacho. Pamusaka pokuti patakaenda kunotora vana vaHesel amai vake vachifukunurwa Hesel vachachifukunurwa. Pane mumwe murume tasvikoshayiwa vana ikoko. Panongwa murume akataura kuno muroora wangu achiti zvoni memori unonyepa memori akadaro katatu akati memori unonyepa saka ini zvakandaratidza kuti muroora wangu anogona kutadza kuzorarama zvakanaka nemataurero acho avaita vanhu ivavo saka ndoda kuziva kuti vanhu ivavo zvavakabuda havazowana chavanoita here kuno muroora wangu maita basi mashoko amuri kuda mungade kutaura kuburikidza nekuchengetedzeka kwemurora wenyu kuhurumende ndeapi ndiye kutoti dai vanhu ivava vatopiwa kana kutipisodi kuti vasaoneke vachisvika kuarea yaanogara ndo mashoko andingatosvitsawo kuhurumende wayo kuti kana pane zvimwe zvavangandibatsirawo nazvo kuchengetedza murora wangu woona kuti vangaita sei ko vamwe vana ava muri kutaura kuti muchinotora kunyabhira kulili famuku makavawana here ende muri kuziva kuti vari pai vana ava inini handira kuzopa vakazotorwa ndaanisisipo asi ndakanzwa kuti vakawanikwa vari kunotonheri kwakaendeswa vamwe vana kwavainzi vada kumbotanga vambointerviewa unzi vaimbogara zvakaita sei tinotenda tete
ini ndi toplaxidesi na ndresha mwari ya yesero, yesero, ndakapesira kumuziwa, kutamba na achiri asata atumbororwa. Tafata zunzote arorwa, arorwa kudaru, taka zungunzu, wogunzi. Ah, kwani chichi ya haku pinda, ndo ino pinda baba wake na mai wake sakando ya ativira wa haku pinda mchichi ipi, iyoyo. Taba tasia shaka daro wana babu acha vakazodzoka ndoti vaigara kuHarare vakugara mukati menzvimbo ino tapata sinzoshuwa vationa vaipfeka zvichena vachiti cheche data kupinda isisi inopfeka zvichena cheche yedu isusu inotaura kuti tinoramba dzinza tichisina kukama nevedzinza rani redu ndopataka nyatsopesera kuziva yezero yezero rakabva zvinogara kuHarare nemhuri yake kwaanga arorwa asi vabereki vake ndovakaramba vachigara kupi kuno tagara navo kuno vabereka vakazenge vauti takutama takuenda kucheche yedu inonzi kuKenani kunyabira ndokwata kuenda kunoita kunogara ikoko ndobva vaenda vanzi vatakura mhuri asi pavakatakura mhuri kune imwe mhuri haina kwansa kuenda imwe mhuri ndo yakaita sei yakaenda navo ikoko naye yesero ndiye akaenda vamwe vakaramba kuenda vazoenda taingonzwa kunzi ah variko kuKenani variko kuKenani tafata zonzwa kunzi amai vahezero vadzoka kunoko vadzingwa kuKenani vanzi iye vakadzi vese vakuru aiwa kavabve kuKenani ikoko varo yesero akanzi asara asara ikoko iye akutsigira cheche yababa aramba kuyachi naamai amai vake vakakurunda takangonzwa vachitaura sekudaro kuti ah inini ndadzoka asi yesero asara kupi iko kubva ipapo yesero isisi hatina kuzomuona yesero anga kugara kupi kuKenani saka tatano nguva tisina kumuona keke yesero ini yesero ndichimuona ndaimuona yesero akapfeka anga chete yake ichena nesikete yake ichena nedhugu rake angari mwana aigara akangosunga nguva dzese kana kuti nguva yekuti tisambanuke timuone wose shamwari angasina mukana iwe aigara akangoiswa mupamba nekuti baba vake namai yake vakanga vapinda cheche yekuti vanopfeka vichina chibachita vasingavo chefe choukama neshamwari saka yesewo paakazongonzi yesewo aendawo kuna kunyika yeKenani yavo iyoyi asi ndinondiwadza ndekuti nyika yeKenani yacho inyika yekuti Jeshua ndiyakanana nao kuKenani Mozisi akatadza kupinda munyika yeKenani nanhasi uno Yesewo anzi anga ari kuKenani saka nhasi ndiri pakungochema Yesewo kuti dei Yesewo azora murugare neupenyu hwake dei Mwari amutungamirira nevese vamutakura kusvika mukati menzvimbo inode vatungamiriri amen. Soroi baba wemunhu amai wemunhu asawira atezvara varoora ana asekuru madzisabhuku ose kusanganisira sabhuku wedunhu rino nevose vakatikuta yangu vaikuti tidzikise munhu wedu na kansera vedu vataurwa Masaura pindai. Thank you.
Mazvionera, mazvinzwira, ruzhinji rweZimbabwe ndiyo nzvimbo yekupedzisira yaYesu Chikurune uyo anga akafushirwa akafira kuLily Farm kwamadzibaba Ishmael. Tauya kuno sekuimbisa kwatakaita kuti tichakurakidzai kwaachanovigwa kumadziva kunova iko kumusha kwavo kumusha kwaChikurune. Tinokutenda nekuramba muchiti follow muchilaika mafidiozi edu Slime Media Building Bridges. Oh, oh, oh.